Then polite muyambo. Diwe. Alright. Chalamire nyapa mpenyu. Nyaya ndekundipuma kuti ndakaita mwana namai mukoma. Ngakuripwa nemombe mbiri yanebodza ndinozokora zvakare. Nyaya ndekundipuma kuti ndakaita mwana namai mukoma. Ngakuripwa nemombe mbiri kutaura kuti grasheri chikomo chitaura polite muyambo. Tinashe ndakafunirwa namai mupofu foniyaona vadaira foni ndakazombonawo saka pandakaisawo foni ndizwi ndakadzokaiona wakagretu chiti neumboona zve mumwe wacho achiti ehe ndinawo ndobva wakazotaura kuti after a minute kuti uyai kuno awati ndine mwana nei saka ndakagona kuzviramba kuona kuti ndakuita atoya mangwana saka patakaenda mangwana acho takanosvika wachiti ayataendesa sabhuzingi 45 ndobva tasvika pasabhuzingi wataura nyaya takanyarara ngandii inini mupofu wacho mai njerere wacho mai mupofu nasabhu unowanonzi vagogo saka wakataura nyaya wakabvunzana wakabvunza mune umboona zviri zvimakataura zvikadzi handina makazvitaura here zvanzi ndakazvitaura kungoti mumwe akaremerwawo nemashuku achibvaandotaura ndobva zvanzi saka togumira papi todii saka murume mai mupofu baba mupofu wacho wakazoti toenda kuma-DNA test musi wefriday saka hazvina kuzoitika saizvozvo friday yacho mai mupofu wacho ubva toitika operation ndobva tagara wazondifonera kuti ndikudiwa kudare zvanzi tiuye kudare naishezengera mangwana chiri chipiri mangwana acho kuseri kwacho ndikutogadzira kuti ndiende kubvaisa meseji yekuti zvanzi regerai henyu because nini handikukwanisa kufamba saka zvanzi ndichazokuva ndokubva tagara kufunga takagara masvondo handazovafonera kuti konyaya yapata kanga inini ndakanzi mamupofu regerai because kana hazina kunama ndobva ndazovafonera futi zvikanzi isusu takatogadzirisana wakauya wakandikumbira zvedu takaenda kwashizindira kumbira zvedu ndobva ndaona kuti nyaya yasara ini ubva ndaona kuti nyaya yasara neni manje ndakasumuka ndikaenda kuna shechenda ndobva ndasvika ndobva ndaripota nyaya yangu ndaripota nyaya yangu bva wati orit tofaini kudaro wakazorunga vachisevha wasamunhu waya ndakaenda kwashechenda mbuya ava havana kuuya ndokubva vatiti mune nhamba here dzevanhu vari padhuze tione kuti tizoti varegererei vandavapa nhamba dzevanonzi vaziremo ndobva vatoti mai vacho vatopfuura nepanapa uchienda kwashezengewakasherefa saka kana muine mari mufoni ndifonerei ndikupei nhamba dzashezenge ndokubva ndatifonai handine mari tapiwa nhamba dzashezenge ishezenge ndobva wabvunzwa kunzi tikubvunzwa mainjezere wanzi wauya ikoko wariko here zvikanzi hakuna kunobva havana kumbosvika ndobva wati after 5 minutes wachifona ishezenge wacho zvikanzi aiwa nyaya yacho itoriwo neni mukati saka inini ndichambotanga ndawagadzisa kuno ndozouya nawo kanikawatatu ndozvandakauzondichichendambuya zvandidzokera koema tozoona pamberi ndakadzokera ndikagara ndofunga masondo mairi futi pandazofona nyaya yangu yapata hanza
mupurisa wacho echingambendi akati amotoenda kwamakore ndokuzvanda kuoneni kati aiwa wazvingini wanongoti hawana kutidaidza wakanditi togadzisa hawana kutidaidza saka ndini here ndoenda ikoko anda motoenda kwamakore asi ndobva ndasimuka kundauya musi wandakaripota nyaya yangu ndakada wafonera nyimbo ndakutsamba wanditi pauta $10 yechitiki chekamba kwashetera saka ndakasvikobva ndataurwa vangwati hakuna zvakadaro pane paitambirwa mitero mangwana mweya mangwana chichienda kuotonengwatamaaezingeni ndobva ndasvika panapa ndakasvika wakamira paketa chichitamboyana chezingeni bva ndapinda munomba ndangopota nyaya saka handina kuzondapihwa tsamba iwo hawana kumbotaura tonyaya yangu hanzi akanoita makuwa ekuti ndakaita mana maiko takarona membo patatukana mashoko aienderana kuti membo kwakanditiwo mwanomina yedu yarazwendiwa ichizengeni indo pandawatiwo waminaye ndewavatyo saka nyaya yakaita kuti nditaure kuti mwana waminaye ndewavatyomu 2016 vatyomu vakauya nemudzimai wavo pamba pamembo wakarowa membofu vachivati mune mari yangu munofungidzira kuti madhira yazvinogara nene mari vamaitwomu ndobva vati maifungidzira kuti kuita mwana novatyomu ndo zvinoenderana nemari yavakawanire tisakati vanonzeni nemurume wangu saka ndopakaita kuti ndizosvike pakutaura kudaro kusazivawo kuti vamai vamuka waneuko hwakamira sei tapedza kunesana navamai mbofu varume vedu kwanisana mboma nemingi vakazoti zvamaita madzimai hazvinonaka yemutaurira nemuzwanani varume vedu vakafundirana ruregerero isusu namembo tikafundirana ruregerero tikati zvapera saka inini pandakazodaidzwa kwashetendambu ndakatora tsamba yandandapiwa ndikaenda nayo kwashezenge ndikati shezenge ndaterwa ugadhini netsamba iyi ndanzi ndinodiwa kwanhirikedu pachendangu zvikanzi nashezenge handikurambidze kuenda but maziviro angu mupurisa angadai akauya kwandiri kuti ndine munhu wandikutsvaga womudunhu menyu mokuda moita sei moenda plus vatyomu vaisafanha kundijamba vachijamba madzishe esara vachienda kwani pachendangu yadai vanga vauya totaurirana wamhangara nyaya yavo kana ndaitadza ndoiendesa kumberi plus futi nyaya yacho mamiriro yakaita ine kakukumhendini mukati saka dai vanga vauya totaura nyaya yavo inde asingazozoiti because ineniwo mukati saka taitoiendesawo kumberi ndobva ndangodini ndangogara netsamba iyeyo ichangonyarara zvinodai ndakati iwanmakarwa makatukana ndakataiwa mwana achipedza mbenge mberi pandasvikana maimbo pandati ndosara mutu akasviti ndozi ndenge ndine bhajeti dzangu saka ndipei mari yangu ndopandakatotorana ambotukana navo zvirunzi hanzi maimbofu zvirunzi wakatukana nani iyoyo ndakatukana maimbofu maimbofu varino saka uri kutukana maimbofu ndo wakati chii amembofu akanditi mwana waminaye ndevaishezengeni ini ndobva ndati waminaye ndevavachikomo vari kuemaimbofu vacho hawana kuya iyo wadare makabata ndiwo washezengeni
Matukano changamire aitwa namadzimai matukano iye anofana kuita changamire kutukana matukano hawo asi paita ishezekerera ndisheka wakunzi vari kuita chikupogoa saka tinoiregerera yakadaro inenge yakatoita nyaya nekuti kana ishe mukabva pedwa ndini ndakazwatukawo ndichiti maimbofu nekuti vati maimbofu vakamborwana nemukadzi wake aiwa ava maitwa vanakurowa maimbofu vatwa munhu vakarowa maimbofu vachivarovera mari yavo vakati kuna maimbofu maifungidzira kuti madhira yakuvharana nemari iye ava ndokuvati maifungidzira kuti mwana iye zvinovharana nemari yedu nechirwere chakakusa ava maitwa munhu wanga wakutuka maimbofu ava ndovanga varowa maimbofu imuripo isusu tanga tangosemanexi tanga tiungudzawo kuti musadaro saka ndopo takazonzwa nyaya yacho kuti ndomamirira ngaita wachiti vanga kuita bhizinesi saka ndokuva bhizinesi racho rakazorambawo kufamba ndiziya kuti vazofamba sei saka mari yacho inge yane long time saka umwe nemwana wazingeni isi vakangonyara kubva vatora kuti matukana kutaura kuti wanziwa nemwana pakati kwabvaungotora kuti vakatoka kwaishe zengeni watongana vakanzi chiregereranai mukakumbirana ruregero varipo pakati zengeni varipo pakati penyaya yechirwiti nozi havaizogotirira kugamuchira ngoti matukano ekutuka imi makupa matukawanzi mune mwana wamambo munobva atogaisira zvematukana chirwere chakaitwa chirwere ndo chakaitwa ndinofunga kuti ishe hazvina kunyanya kuvabata saishe semunhu wevanhu vanoziva magariro evanhu saka ishe vanenge vakaona kuti vanhu nyaya yekungotukana kwanguva kuita kuchinjana mashoko chete saka ishe zvisina kuvabata unoona sekuti ave muchangamiri ishe futi aenderera paito rakati munyaya iyi kana mutora futi nezita rangu shenda kwachena mwini saka yamakapiwa naishe zengeni yangari kuira kuti nayo handina kupiwa tsamba naishe zengeni tsamba yakauya ichibva nekwachenambe ichinzi munodiwa kwachechenambe ini ndopandakatora tsamba ndikaenda nayo kwachezengeni ngati nini ndasungwa kwachenambe ichezengeni vakati ngosvaka riri kuronda vatukano nekutaurwa kuti panguva mombe mbiri handioni kuti paine jii nekuti iwawa ndovakaenda vakanotukana papublic vachirowana nemukadzi wemunhu papublic zvinove zvinhu zvinove zvisiri raisi end of the day hazvina kunaka kuva mukadzi wemunhu vane mukadzi wemunhu kuti ane chikore chavo musoro izvi nyaya pamusoro yenyaya nyaya irikutaurwa irikutoidzura panapa nekuti azvindaazvinawatukana tiotisi hawana kumbobvira wazvitaura pa ende ina hana kutombobvira tatukana naye ndakatoenda namai avo tikatonopiwa mari yedu wati ndokupai grosa wakatosvika wakataura namai avo tikapiwa mari yedu tikatobvapo ndofunga kuma10 musi watakapiwa mari usiku takasvikapo kuma past 6 awongo wasitomboridzekumane tikatobva mapast 10 totandara
Ai, taitotandara tatakatogara. Tikatotandara tikazobva tichienda ku. Izvo varikutaura kuti zvinhu zvakadaro. Kana bhodhi yandinayo kwavanoibvunzwa nasabudisi nayo kana muda kuiteerera inenge 30 minutes. Wachibvunzwa iwo ndo waitotukana nemumwe wavo. Waibvunzwa pacho. Wakanzi mune hombowe here maitirei kuti chikomo madii kuti zengeni kana kuti gomba akanga aripo. Sei manongedza chikomo? Tikatombovabvunza wavo ambuya mandinongedza inini pane mafungira amukuita. Tozozvikotaura. Kunanhotukana maimpofu. Hana mukoro wamaimpofu. Pane kudanana kwamakambonzwa here vawana maimpofu vakambodana. Ndinambozvinzwa ndakangosvonera pawakarowana ipapo ndakazvizwa ndakumbowaona. Ini muri kuti hapana kurowana nekuti tinokwanisa kutofeya Handinafuwa munhu. hamuna kuita noizi. Zvekubvunza nawo Hamuna kuita noizi here nekuti tinokwanisa kuzozwa kuti tinofeya vanhu. Handinokuti vanhu vanotofeya kuti hapana kumboita here noizi pakati pako namaimpofu. Handina kuita. Kana nanhasi mameseji avo chaiwo avaisendwa ari kana mupofu wacho handisina noizi nayo. Mimi mimi kwa nunudza maunudza saona pane zvikoro asi mangwai dzango dzako ndatusefe patakazonyatsonzwa noise dzango dzako ndatusefe ekwaitwa nemwedzi zvekuti vanhu vese muvillage nevana vakanga vakazara ipapo because waitorohwa zveshuwa murume wavo wamupofu watakatotiza pamba toita mainvestigation aitaicha mapuratorereshe. Okay, ndandida kuitira kuti chikwere ndakundisero kusateno kro kuzoratidza kuti pava nenyaya yakaitotaura zvokurwa noizi kwakuri kutandara ane makore inini hangu ndagara ndinotoita tagara tinotofambidzana kwete kuti tine wacho namaigogara tinotofambidzana wanotouya kuno kwangu tichienda kuno kwangu wachikomo munhu kana wakwereta kukweretesa munhu mari iye munhu akwereta ndiye anouya kukupa kudzosa chikwereta ravo wakaita havo mari yako ipii kana kuri kuti wakweretera munhu mari woita futi kuenda kunosunga chikwereti chako kwakusunga wanga varizvayo chikomo ngei vanhu vari kuziva kuti pava paine chikwereti. ndisiuzivawo ndo vari kuti zvakinoa ngei chiri kuzikanwa vanhu vekunze kuti pava paine chikwereti ende iwo kubvuma kuti pava paine chikwereti. Ngei ipapo ava kana hativati because vanhu vanofanana murwairi but kana zvakuzikanwa vanhu vese kuti pava paine chikwereti iwo uchibvuma kuti pava paine chikwereti chikonzero chacho chii? changamira chikwereti chinogona kuzikanwa ane chikwereti ndaitoendesa zvinhu zvitotengeswa but hakukazika kuti iwe une chikwereti ina handisi kuziva kuti iwe wakazviziva sei kuti ende $100 yautaura haisi $100 yanga iri $30 kwete $100 wataura mari here wati handina $100 yanga iri $30 wataura mari here nawo yakaita kuti tiende kwamupofu tiende namai avo inhau yekuti maimpofu akaitokupa igrosa zvisi zvakutukana kana kuti pane papainyaya but unotaura kuti isusu chikwereti munofana muri 2 but village yese yanga iri kuziva kuti pane chikwereti ngei zvakazikanwa nevillage ndozviramba hakuna village iwa mai ava ndo vari kutotaura but kana chikwereti wotaura ndandine chikwereti chandakatera musi iwoyo iwo ndaitandara hangu but iwo musi wacho iwo havari kuti pakaita noizi ngei zvakaitika izvozvo kuti musi uyu iwewe uchigarapo uchitandara wai musi iwo wakaziva ende musi wacho wokubvuma iwewe ngei that particular day uri kunyakuziva ende handiripo asi takatandara kusvikana 10 iyo ende wazoziva sei iwewe uchigara uchinotandara but waziva kuti chikwereti chikonzero chacho chii?
awa ndichazivi kuti waziva sei kuti pane chikwereti kana kuti nyaya yechikwereti chibvuma kati inini chikwereti ndichaziva senemuzevha it means pane noise yakaitika pachikwereti ichocho kuti chizikanwe ruzevha pane mudziro wandaita kuti vakatuma mwana at first ndizvo matuma mwana mukazoti mirege mende muri 2 pada kubvunza kuti anga akakweretisa umwe imimi namai ndiya tese tatipa akakweretisa umwe ndiani taitengesa ndiwe wano imimi namai akakweretisa umwe ndiani ipapo manje ndipindureyo wanu ndisu imimi namai akakweretisa umwe ndiani ndoti ndimai because ndo wakafuka saka muri kuona changamire kuti kwakatanga kwatuma mwana akaenda kurati zvakanotudzwa mwana havana kufara nazvo kwakuzosumuka ivo namai vari 2 kuratidza kuti ivo vanga watova nemunhu atorekta kuti ndakuenda kunorume hakuna munhu kokuti unoenda kunobvunza chikwereti wambotuma mwana wozoenda imi namai ma2 wakakweretesa uri 1 munoti hanzi taitandara kusvika kuma10 ini handinotandare kunobva ndanobvunza chikwereti ndakuda chekutera right it's okay turabati but tiri kuona kuti pane element yakaita ende aya matukano kuti ndibva tati right ngatibva taripise mombe 2 ipapo kazhinji zvinoitwa nemunhu ari kuda kuzvichenura chitema chaakaita nekuti hauiti hasha dzakadaro kuti ubva wati wozofudza mombe 2 uchita kuti imombe dzendakapumwa dziya idzi dzandakaenga ndikapumwa ndikadonzi ndine chikwereti chemunhu ndo dzandiri kufudza mombe 2 idzi hasha idzodzo hadziitiki pasina problem yakaitika kana pasina katurikwa nekuti kuti uda kuzvichenura kune mukadzi wako kuti handingaumboenda afeya nemunhu uyu izvo zvinoitwa nemunhu ari kuda kuzvichenura chitadzo chaakaita hazvingoitwi nemunhu nje because mutongo wacho pakutukwa uye pakuponyeperwa kuti aiwa wakaita mwana namai nhingi then iwe oda mombe 2 pakutaurwa makuhwa usina kuita unoda kuzvichenura chii nekuti tinoda kuti tione chitema dambudziko raakapuwa nemutongo wacho ari kuda pakundonyeperwa pane chinhu chausina kuita nyaya yakatonzwa kuti chitauro akati une mwana saka ndozvinoratidza kuti matuka uyezve mukufamba kwaita nawo vari muvhileji mavo imomo mai havatsanangura zvakajeka havana pavambonzvenga kuti takatukana nangana asi baba vane pavari kuramba kuti havana kutukana izvo vakazviita nyika yese ikazvinzwa ikabuda kundoteerera chiitiko chavari kubvuma chekuti vakatoenda pamba ipapo vakugadziridzawo vachiti takazonotandara kusvika kumatema asi mukureva chikwereti mazobuda kutandara yeyo kutaura mutongi pane nyaya yawangotaura futi iyeyo vachikomo mambotaura kuti mimi nawamupofu akatombosaka toda kuenda kumadna emwana iyeyo ari kunzi newe musi wacho iwoyo wadadaidwa kwasabu ichidaidzirwa nyayo akataura rinoiri rikati ngatiendei madna test acho unobvunza zvakanaka ndopatakagumira izvo akataurwa nasabu ndopatakagumira saka isusu taakuti nyaya yemadna test ingaenderera mpofu ngaauye nemukadzi wake
todaidza mpofu nemukadzi wake nemwana iye moenda kuma-DNA test. Ndo patakagumira izvi. Patakadaidzwa naSabhuku takagumisira pamuti wakabvunza kuti wampofu mukadzi wake akaramba kuenda nemwana kuma-DNA test. Hana kuramba akatoti changa chiri china. Chati chitatu achiti Friday tichaenda nopiwa tsamba kupolisi. Then tobva taenda kuma-DNA Monday. Friday yacho akazouya kunobva kurwara akatoiswa muchipatara akatoiswa operation. Akazotondifonera Monday yacho kuti zvanzi uyai kudaro. Murume wacho kana ari kubvumiridza kuti nyaya iyi ngaende kuma-DNA test chiminzi murume ari kufungira nekuti haangapoti mukadzi wangu pasina fungidziro mukadzi wangu chienda kuma-DNA test. Uri kupanzwa pane nyaya yacho. Ende iwewo mutongo ari kuda uyu ndewekuzvigurisa munyaya yaunoziva kuti nyaya yakanga iripo. Zvinhu zviri nekuti murume haangamboti ngatiendei kuma-DNA test asina fungidziro yekuti mukadzi wangu angambofamba newe. Zvinhu zvangotaurwa zvinoona nevanhu vari kutukana. Murume wabvuma kuti right endai kune mwana wako waunoziva ndiwo wako unoenderei kuma-DNA test. Unobvumirei kana kupa dzati allowance. Unge murume uchiziva kuti pane chakamboitika. Iwewo kutsvaga kuendesa nyaya yako yauri kuita iyi ichakubata mberi nekuti uri kuenda pamberi kuendesa mai wako kun'anga ichandobata mai wako kuti muroyi nekuti zvirakubata izvi tiri kuda kukutaurira nekuti tiri kuona apa pane smoke without fire. Inini mambo kutaura kwani. Okay, takwenda ma-DNA test ngatende. Nekuti isusu taakuorder ma-DNA test. Saka taakuti panext dare modaidza mpofu totaura kuti tine nyaya iyi asi dare riri kuona kuti pane chakaitika pamwana wako uya tiende kuma-DNA test. Mabharani zolaidza naye kutsanangura kwanandaita mambo pamwe mamu pamwe pane zvandavasika kutsanangura zvema-DNA handisini ndakataura asi kuti paitaurwa nyaya yechivangu tiri kuona kuti pane something chiri fishi chatiri kuti iwewe nekusiparadza kwako nyaya yako iyi hazvisiri nyaya chete irichi avo mai ava izvozvo kuti vakataure vanoziva kuti pamwe zvikabva zvazochinyudza kuti vataure chokwadi kuti right but hapana chiro chinoitika chisina katurikwa. Nyaya yako iyi neuye nemombe dzavari kuda pane nyaya yakadarizvo zvinoratidza kuti pane chauda kuvharidzira. Isu taakutaura nekuti tiri vatongi. Saka iwewo kana uda kupeswa nyaya iyi uya tiende kuma-DNA test. Ndopatanyora chiita kuti pesu Mabharani wafonera ari kupomerwa chikomo. Atiende haisati yapera taakuchiita pesu. Hazviri zvechaji yekuti mombe mbiri iyo kwakungotaura mai avakataura hangu pachaji ati wanyanya kuchaji nyaya inotaurwa ndototaura inini chandanyanya kutachanyanya izvozvizvo ungade kuripirwa chii mari dzangu dzandakashandisa kuya kunogundodzida imimi dare ndimochiona kuti umhamba wakaita iwewe semamiriro aita maonera matongero atiri kuita nyaya ndekuona kuti no aruta isu ndindakaita pakushatirwa ndaona kubva kwamamanoita muchitaura kudaro ndo zvakaita kuti ndiburisisa renyu nekuti zvo zvanga zvabva kuitika nekudarizvo ungade kuripirwa chii. Inini matauriro andakaita pamombe mbiri dzanokona ndati izvozvi zvitatonga
Soti ungade kulipirwa mari. Wabvuma kuti ndakadaro. Ndinopa kuvatongi ndovanoziva kuti mhosva yakadai inoripa mari yakati. Asi yangu pamusoro peyangu yandakashandisa yebhazi kuenda kwachenda mbuya kuripota yemupurisa neyandashandisa kuno iyo ndoida iri aside. Then inini mochikaurenda mhosva yacho kuti inoita sei. Isu kuti iwewe kuti wakarwadzirwa ungade kuripirwa nechii? Inini vanondipa pamusoro pemari yangu yandabvisa. Pamusoro pemari yangu yandakabvisa vanondoranda. Ngatiite pesu dare. Kuita pesu waende mumaDNA case. Kuitira kuti zvizojeka. Ndinotozvifarira. Okay. Pane gakawa ndinoita kuti tadaidzai mubofu naiye uyu kuti unoda kuti ujekerwe here. Tokumbira uyu anzani Mugabe anotipa sedare, anotipa mari shoma shoma. Hatibhadhari mari dzinobhadharwa umwomwo nekuti anenge achida kuzoipabhurisa pamedia. Saka ndipo anozoanamaridza. Ainge mari shoma shoma katawadaidza. Hatodhura 200 haikuri 200. Hatisati tasvika ipapo. Iwo kagondoende kundobhadhara papi. Ainge akwega ndiye unamupo. Ndikuti mupofu wacho kana azvida zvokuti mwana uyu asi sekutaura kweli anozinzwa kuti mwana ndiwangu. iye mpofu ndiye achaburitsa. Ukaona mpofu achitaura kuti ndinokuda, it means anenge aine fungidziro yekuti vanhu ava vakabhodii. Ngatiende mudaidzonedana. Right.